Mubatsiri wezveutano mukoti aive nemukurumbira achishanda kuUnited Kingdom Rebecca Yeukai Nguruve uyo ane makore 35 35 years akawanikwa akafa muHarare. Rebecca uyo aishanda muzvipatara kuUK anonzi akasvika kuZimbabwe achibva kunze kwenyika nemusi wesvondo ndo kunogara paJameson Hotel mukati medhorobha reHarare. Asi zvinoshamisa ndezvekuti mangwana acho musi wemuvhuro musi wa2 kukadzi 2026 nenguva dzapfumbamwe mangwanani vashandi vepahotera iyi vakashamisika vachiona mvura yaiyerera ichibuda nepasi pegoni rehotera yake. Pavakavhura door vakawana mutumbi waRebecca usisina upenyu. Mapurisa akasvika panzvimbo iyi akawana mishonga inouraya masora, maherbicides, mapiritsi nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana. Mutauriri wemapurisa eZRP muHarare, Inspector Lakmo Chakanza, vakataura kuti ongororo yemutemo iri kuitwa pari zvino inonongedzera kuti mukadzi uyu anogona kunge akazviuraya. Kunyangwe zvakadaro, ongororo yeautopsy ichiri kuitwa kuti chokwadi chibude pachena. Nyaya iyi yakashandura mwoyo yavakawanda, tichitarisa kuti Rebecca aive munhu akadzidza uye aive nebasa rine mukurumbira mhiri kwemakungwa. Chiitiko chinorwadza ichi chinofumura matambudziko akavanzika anosangana nevana veZimbabwe vari kune dzimwe nyika, zvakaita sekushushikana mupfungwa, stress, kusungwa nemwoyo nekusuwa kumusha, homesickness kana humwe urwere hunogona kusaka munhu kuti anzwe kurasika. Nyaya yaRebecca inotiyeuchidza kukosha kwekutarisana uye kutarisa hama neshamwari dzedu dzinogara kure, zvikuru kana vachinge vadzoka kumusha. Nyaya dzemental health dzinoda kutorwa neuremu munharaunda dzedu. Muri yeZimbabwe muneono sei iyi? Ngatikurukurei mucomment section.